Zimbabwe. Ini ndinonzi Meshek Sampanya, ndinobva kumasvingo, ndiri musungwa paHarare Central Prison. Chandinokuzivisa hama dzangu itestimony yandiri kupa mushure mekunge ndiri murwere akanga achitambudzika zvikuru kwazvo, nekuti nekanga ndisati ndaziva kuti chinonzi kutestwa kana kuti kurarama uri munhu ari HIV unorarama sei. Ndakararama ndiri murwere ndikatora nguva huru kwazvo ndakarara panhoo kusvikira ndawanawo vakakwanisa kundibatsira kuti ndiende kunotestwa kuchipatara. Pandakaenda kuchipatara ndaadmitwa ndichitestwa ndichiri kumaximum, ndakawanikwa ndine HIV 2012. Kubva 2012 ndiri pamushonga, ndiri kuwanikwa ndichagona kutedzera nguva yandinofanira kunge ndichinwa mushonga. Ndakatozivisawo nevamwe vandinotogarisana navo kuti vanofanira kunge vachinwawo mushonga, vanofanira kunge vachitestwawo kuti vagone kunwa mushonga kana vachinge vabatwa neHIV. Inini zvandiri kurarama neHIV nhasi uno ndiri kutorarama ndine utano. Saka ndiri kukurudzira kune hama dziri kundinzwa panguva ino kuti vagone kunge vachienda kuzvipatara vachinotestwa, nekuti kutestwa haubhadhariswi kuti utestwe, asi kuti kutestwa unongoenda mahara unosvika wotestwa, asi wowana kuti unobva wagamuchira utano hwako hwakanaka, wotedzera mushonga wako, wonyatsa kufamba zvakanaka. Saka ndiri kukurudzira hama dziri kundinzwa panguva ino kuti ngavagone kuziva kuti kana vakubatikana nemiviri ngavamanye kuna chiremba vagone kubatsirikana, kuitira kuti zvigone kubatsira kunyange nevana vatinozvara vagowanikwa vane utano. Ndatenda hangu.